Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare ndinofunga munorangarira mazuva mashoma mazuva mana apfuura tanga tiri kumabuja kwa Mutoko. Nhasi uno tiri munzvimbo yeRushinga, Mashonaland Central Province. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Vazhinji maibvunza chera aripi utini stand. Ngiyaphila siyalamukela kolunye uhlelo. Ngiyathemba ukuthi emalangeni adlulileyo belibonile phela sisemthoko lapha kade kubegida ini lapha imidlalo etshiyeneyo. Namhlanje silapha eRushinga sifuna ukuthi sibone ukuthi imidlalo yona le etshiyeneyo yakudala abantu ababegida lokhu isaphila na oseyafa. Nxa lokhu isaphila sizathi ukuthi sibone phela ukuthi bona lokho belani abalokho besakukhumbula phela kumbe kuyini abalokho belakho abasahamba lakho okwakudala. Vari kutondera takabuda tina baba Harare chera vachitamba. Saka nhasi munenge makazvimisa sei chera? Ndinenge ndiri pakamera. Saka hamusi kutamba nhasi? Aiwa. Nhasi handisi kutamba. So muri Zimbabwe regai titange chirongwa chanhasi tichange tichiudzwa kunzi mutambo wakuitwa mutambo upi uye zvounoitwa zvaita sei. Chinangwaka kuchengetedza tsika dzedu dzechivanhu. Ndisu anani, tiri kubva kupi uye tiri kuenda kupi? So tina isifiso o tina osenza sibe lapha ukuthi sibe kwazi ukuthi phela sivela ngapha bakudala okukhulu labo khokho babethi phela ngezikhathi ezinje izikhathi lapha kungasela masimba babesenzani babegida imidlalo enjani. So yikho silapha namhlanje ukuthi silitshengise phela muli eZimbabwe ukuthi kwenzakalani. Ndinonzi Mr Guruzi, tiri pamba pa waGuruzi pari kurohwa guva. Mutambo unonzi jiti, mutambo unoitwa pane pafiwa nepakurova guva. Ndo mutambo wati tiri kutapana apa uyu. Wabereki ini ndinonzi maiguruzi kana kuti Loveness Madya. Ndinoita mutambo wemafuwe. Mafuwe anotanga kuseni kana masikati. Ndinogara muvillage raChipandire. Anoitirwa mafuwe? Anoitirwa munguva yekurima kuti mvura inaye.
choyamba ndiyati kutaura mitambo yechivanhu kudzidzisa vana vanokura vachiziva kuti zvaizotambwa zvakaita sei. Ndo mutambo wati kutamba pano. Mafuwe tatamba, tozotamba kwasara mhingwindo yatotamba kuti mhingwindo muione, tozotambawo futi chisaravanda chinowana nemagavu. Mhingwindo makwingwindo dzimu yese pasi yo mhondoro mudzimu kapondiwa zvese zvinenge zviwanika ipapo. No mhingwindo hapana chisingawi. mutambo wandatamba panguva ino ndo inonzi teura pachivanhu
zvimbo zvomudana notamba 1 by 1 ndo mutambo wedu unonzi Tseula. Zvikasiyana nemadzitete guru vanodziziva dzimbo idzi. Nairo Nyandoro Katoni kuchindenga kana mukasaya Nyandoro mobvunza kuti pachindenga. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru nemitambo yatanga tichikupai nhasi uno tiri kuKatoni. Maiona sei chera? Mina ngikholisile kakhulu muri yeZimbabwe, ngiyathemba ukuthi lani likholisile lapha elikhona, lapha esikhona kuseKatoni, lapha kade kugidwa khona phela imidlalo etshiyeneyo. Ngiyakwazi ukuthi bakhona abasendaweni ezitshiyeneyo abaleminye imidlalo efana nalale abangaba befuna ukuthi sibe sinjani sibathathe laba beke betshengisa isizwe ukuthi phela badume ngani, hayi thina sikhona bedroom. Ndaona madigitira mangamuchitamba. Behind the scenes. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu-Opa Mpofu. Tinotenda ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa muzvizuva zvishoma zviri kuteera tinenge tiri kunzvimbo yemukumbura kuNyakatondo tichinzwa kuti kwakamira sei ikoko. Amalanga alandelayo phela sebe sisemukumbura kuNyamatondo. Nyakatondo. Yes. Ngatisangane muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe Magiwe Mkaranga. Iwe Magiwe Mkaranga. Iwe Magiwe Mkaranga.